Makadi pamusoro imhuri yeZimbabwe. Nhasi ndauya kukuzivisai nezvasekuru mhofu. Sekuru mhofu vanobatsira matambudziko akasiyana ende vanobatsira kune matambudziko akawanda anoda kunge aripo. So ivo vari kuti zvoni hanzi kana waripo wari kuda mari dzisina ropa, vari kuda kuita mari, handiti zvikanzi aiwa vari kuti aiwa ndiri kubata mari asi hadzisi kushanda. Zvikanzi kana varipo futi vari kuti ndatambudzika nekupinda muchipatara asi chabuda hapana. Handiti muri kuinzwa nyaya yacho iyoyika. Koita vamwe vari kuti hanzi inini ndatambudzika nekuti kune vari kuti vane hama dzinopenga asi urwere hwacho hausi kurapika zvekumhanya. Endai kuna sekuru mhofu, vanzi vanobatsira. Sekuru vari kuti futi kune avo vari kuti ndiri mukadzi asi murume wangu takasiyana asi ndichiri kuda imba yangu. Zvikanzi aiwa uyai tidzose imba iyoyo inodzoka. Ndisekuru mhofu vari kutaura izvozvo. Handiti vakati ndinobatsira futi kune avo vanoita zvekuchera goridhe, vari kudhila makorokoza. Endai kuna sekuru mhofu vanokubatsirai. Unoribata hanzi rinoputika, unofa nemari ipapo. Handitika zvikanzi ndinobatsira futi vari kuti ini ndiri mukadzi asi ndaneta nekupinda mumba ndichibuda. Kuvaya vari kuroorwa vachirambwa, zvikanzi uyai tikupei mapermanent marriages ipapo. Handiti zvikanzi ndinobatsira futi vari kuti ini ndikabata zvinhu, vari kuti ini ndiri pabasa asi ndiri kuda kusimbiswa kuti ndikwanise kupromotwa pamabasa apa, handiti ndiwane mapozisheni epamusoro. Vanobatsira zvekare. Ende vari kuti hanzi tiri kuti wese ari kuda kutaura nasekuru hanzi tibatei panhamba dzavo dzavari kutaura. Handiti +263 78 63 77484 ndidzo nhamba dzasekuru mhofu. Vabatei ipapo, vanokubatsirai muri kwamuri ikoko, vari kwavari. Zvimwe zvacho munozotaurirana navo panhamba ipapapa. Handitika garai mataura navo vakuitirei. Ndatenda zvangu mhuri yeZimbabwe.